Mm. Morning, morning, guys. Morning, fam. Mangwanani, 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 mangwanani. Mamukase, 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 mamukase. Good morning, good morning, morning. Marara zvakanaka here. Marara zvakanaka here, guys. How are you guys doing? You okay? Are you okay? Good morning, Katendi, she says. Good morning. You okay? Longiwe. Longiwe. How are you, Longiwe? So, changoti bate zvangu, what's in my heart? Chanangoti, let's just talk. Yesterday I was watching zvangu, this guy weku South Africa akazvisungirira herewo akacommita suicide. I don't really know the story. And along the way ndakaona a lot of people were commenting, oh, he was going through a lot, oh, he suffered a lot, oh, people were trolling him, oh, chi. It's so funny that we realize kukosha kwemunhu when a person is gone, and it's so sad because a lot of people, they want to talk about how important someone was when the person is gone. They want to talk about how someone was good when the person is gone. They want to talk about how someone was loving. They want to talk about the warnings that the person gave achiri mpenyu. But when that person was alive, nobody showed them any amount of love. You know, it's so sad because the same people who will kill you are the same people who will mourn you, who will post you, who will talk of how good you were when you are gone. But when you were alive, they never spoke anything nice about you. All they did was fight you, attack you, troll you, talk bad about you, embarrass you, humiliate you. They will say lies, they will fabricate, they will do all they can to make sure that you are drained and you are gone. But when you die, those people, they will be the first to post you. Ndakazviona hangu nezuro, and I'm like, people are hypocrites. Inini personally, if I die, I don't want anybody to be posting me and spreading some fake love. Because the time when I was alive, there was nobody, just a few I know. But the rest, it's all about ngaakauri, ngaasafe, ngaadini, ramba wakadzvanya, munhu uchitukirirwa nemunhu. You know, me, I've suffered for years. It's almost 5 years now.
People say I talk too much, but you know, it hurts kuti utroliwe, utukwe, kana kuti utaurwe mashoko akaipa nemumwe munhu, uramba wakanyarara. Inini, I do not attack people. Ndinopindura because unenge uri munhu anorwadziwa, you want to defend yourself. But I have turned out to be the one antonzi I am a bully, of which wakatarisa pandinonzi I am a bully. Angaitwa sei. There is never a day randakambopressa life inini kutuka munhu asina kunditadzira. It's always when somebody akandiataka ndopindura. Over wanzi, you are the biggest bully. Some people call me a witch. Some people call me pane mumwe munhu kuti every day of their life anonditira life. I don't know that person. I've never met that person. I don't even know her. Handisati ndakambosangana naye in physical. But I get attacked because someone wants to buy another person's story kuti iwe wakambotuka nhingi saka ndikukutukawo. It's really bad. It's really, really bad. Inini, I can't bottle up. I've got my doctor. I can't do that. You know what, Mai Tt? If you bottle up things in your heart, you hurt yourself. You could unofa 2 minutes yakuti heart attack. Sometimes cry, chema stereki, penga stereki, ita zvaunoita, then feel okay. In every time when I vent out or pandotaura pepe ndichipindura munhu, I feel better afterwards, you know. You understand? Unopedzisira no, even ukanyarara. It hurts kuti every day someone is trolling on you, antaura zvakaipa. And it's so sad how people promote kutrolwa kwemumwe munhu, uchitonzwa vanhu vachitiramba wakadzvanya usamire, vanhu vachisapota kuti ramba wakadzvanya usamire, usatomboregedze kuataka. Munhu achitouya toda kuti ndicharamba ndichiataka. Even if you say munhu anotaura chokwadi about munhu, une proof here yezvaunenge uchitaura. Wakambosangana nemunhu here? Inini ndine vanhu vanonditaura mwakuti mulife chai hasi takatombondoona kuti ndiri mupfupi here kana ndiri murefu, but they claim to know me. They say a lot of hateful stuff about me. They say hateful stuff about my children. It's so funny how the masses feel entitled to give validation of who a person is. It's very funny. Vanhu vanotokumukira kuti iwewe wadii wobva utonzi une big mouth, but you are suffering. I really wish we could come together and stop these people who do this cyberbullying. Hold on, let me block this Tanaka. Let me block this Tanaka. You understand? I really wish, I know to some it's entertainment, but hakuna entertainment yekutrolwa kwaunoitwa kana kutukirwa vana vako kana kuitwa sei kana kutukwa yomudunga munhu kana kunyeberwa. Mamwe mabloggers anotopromota izvozvo kuti saka zvamuri kupromota izvi zviri kutipei. Unopromota kuti mumwe munhu atukwe. Recently I was watching this Zim celebrity here. As much as it's a blog for celebrities, havana chavanoburitsa chema celebrity chisvinu. Recently, you know, I bought my daughter another car. It was last week. Ndakafonera mufesi wangu anonitengesera motikari anonzi Ngoni. Ndikati Ngoni, I want to upgrade. Mwana wangu akapromotwa kuchikoro ave head girl. Saka ndakatengesa kamotikari kake kadiki kaikaya ndikatenga a better car because she was promoted. She's now a head girl. Ndatengesa mbva ndaita top up. But someone had to pass through pandatengesera motikari kuti anopa Zim celebrity kuti Mai Tt vatengesa mota. Kungoti nditrolwe kuti vatengesa mota, hausi kuziva reason yandatengesera mota, hausi kuziva kana reason yacho kuti yatengeserwe. Watone conclusion yekuti munhu arohwa nenhamo saka atengesa mota. Only in Zimbabwe. Ukati ndite chakati vanotokuatakira. Only in Zimbabwe unototya kana kutengesa chauda utengesa because uri public figure. Only in Zimbabwe, as much as people say ndimunounza life yenyu pa social media, that is what it's supposed to be.
kuiunza, not kuti tikuiunza kuti muzoi twister. Sometimes when I come and I'm talking about my life, and this could sometimes I'm inspiring, or sometimes I'm saying something, or sometimes I'm trying to motivate you. Ndoya nchiposta kana kana kuti zvemari kana kuti marounds or whatever. I'm trying to inspire, I'm trying to motivate. Ndogona kupinda kana kukudza kuti move on chichi kana ndane munhu wandikuda naye. I'm not doing it because kuti utore iwo undi attack. Do you understand? I'm trying to boost you, to tell you that it's possible. Ndakauya panapa ndikakutaura kuti I'm HIV positive. Handisi kukuudzira kuti undituke nenyaya yestatus yangu. Ndiri kukuudzira kuti ndikuempower, ndikuinspire, ndikumotivate kuti shamwari haudziriwe wega uri kurarama neutachiona chero inini. But unoona munhu achichitora ichocho kuchita ndosaka ane AIDS ari kufa. Utoona vanhu vachizara. It's not easy. Ndosaka muchiona vanhu hobo, they killed themselves. They cannot come out kutaura because anotya. Ndakataura problem yangu, ndakataura program yekuti I'm going to be talking to people with HIV because those people vanorwadziswa zvekuti vanofunga kuti havazi vanhu, vanosema, vanoiswa sideline. But I think I'm one of the few who came out to say, you know what guys, as I am zvandiri, I'm HIV, but I'm living my life. I'm living a life yekuti mumwe munhu asitorina haana kana kapekutangira, but ini ndikurarama. I'm in love. I've got a loving husband. I've got children. I've got a job. I've got you know. But vamwe vanhu vanototorera kuti ndoda kutomuataka kuti zvimurwadze. And that hurts, especially kune mumwe munhu anobva anyarara. Anyarara kudaro, anorwadziwa kusvika azviuraya. Don't drive a person kusvika azviuraya. I'm not saying ndoda kuzviuraya. Inini, I'll be very honest with you. There are so many times I want to kill myself. So many times I want to kill me personally. So many times I want to kill myself. But you know that chinondisimbisa chiinini as a person. I look at my kids. Vana vangu ndikafa hakuna kana munhu one anogona kuva palife yandiri kuvapa izvezvi. Ndinotanga kufunga, as much as it is, ndinotanga kufunga kuti right, ndikafa izvezvi vana iva vanozosara achivaita vana vangu hazvishamise kwandiri. Ndoziva kuti zvinoshamisa kwandiri. Kunewo hazvingashamise kuti mwana wangu unogona kumuti $20 pocket money. But kwandiri ndoziva kuti ndikafa iko ndezvo ndiani achapa mwana wangu $20 pocket money. Andinoona? It's bad. Mira ndimbobloka uyu anonzi Mai Tt ari kutaura kuti hanzi America vanoteerera paparazzi. America, they don't bash macelebrity. They don't lie. Vanotaura zvinhu zvine proof. Havanyebe, havauye nestori iri framed. Havatomboye nestori yakarukwa yenhema. Havatore vanhu vachivhiringidza life yavo. In America, paparazzi yawakuda kundiudza kuti hanzi in America zvinoitika. Havatore nhema, vanotora zvinhu zvine proof, zvine evidence. Zvekuti vakati nengane nhumbu, unotoona zveshuwa kuti nhumbu yacho iripo. Zvino kuno kumunhu akangonzwa guhwa chero rekunyeba, anoti naro. Agoti naro. Agonyeba vanhu vagototi it's true, it's true. People are destroying homes. People are destroying people. People are destroying families. Chero vanhu vakatadzirana. Ndakanzwa mumwe munhu achiti iwe dei watonyarara because waizviita kuna madam boss. Friends can argue, can fight, and they can forgive each other. It's not for you kutora grudge raitika muna muneni na madam boss orita rako. Do you understand? Because onga usipo pataitukana na madam boss, autozivi zvakaitika pakati pedu, but unongoona kuti iwe wakazviitira madam boss, of which madam boss vacho neni tinenge takaregerana, we are okay. But iwe ndiwe wakumhanya neshoko, but ivo vanhu vacho vari kumhanyira neshoko, they are together. Kwaiwe wadirei kuramba uchiwedzera chinhu chakapera kudhara, kudira parafini pamoto wanga wakudzima, odira petrol. You like kufukunura past dzevanhu. You like kufukunura upenyu past zvinhu zvakaitika kudhara. You want to bring it back kuti wakambodai. How do we live when you want to unveil past yemunhu? Munhu kana akamboita kana kuti mbavha akaregedzawo mbavha, it's not up to you kuti ugare uchiti you remember iwewe wakanganwa zvawakaita. No,
We don't live in the past, we live in the future, we live in the present. In America, when you lie about a person, you get sued. But here, when you sue somebody, anotanga kuita victim. Nekuti ari kutaura nhema, wakuda kumsuwa oplay at the victim, but iari ari kufamba nenhema. It's bad. Inini, I don't want to lie. Inini, if I die, anditombodi vanhu vanondiposta, anditombodi kana mablogger anondiposta, because most bloggers attack me. Andina munhu wandinowirirana naye. Mukatoona munhu anonditrolla on Facebook inini, just know kuti behind the camera atistombowirirana. Andina munhu wandinoita naye game rekutukana paFacebook kuseri tichiwirirana, because I'm not that person. I'm not fake. I am as original as it comes. Mukaona munhu anondituka paFacebook kana kunditrolla, mukazondoona ndafa ka, musazombofema kati musazombofema kamualawa kuti auya achitanzi taitotaura kuseri tichitextirana. No. Why do you have to play game rekutukana kuseri muchiwirirana, saying hateful things to each other? That is not right. The time is still there. Make amends with people you have. Inini vanhu vandakakanganisira navo muupenyu hwangu, I've made peace with them. But ndine vamwe vanhu vekuti unoshaya kuti ari kurweiko pauri wekuti hautomuziva usakambosangana naye, but anokurwisa each and every day acho kuti ndotaura life yako so long uri kutaura life yemumwe. Apa iwe yako yake yacho hautoizivi, hautoitaura. You understand? It's really bad. It's really very bad. Nekuda kuudzira munhu zvekuita neupenyu hwake, unoda kuudzira munhu zvekuita nelife yake, unoda kuudzira munhu kuti usaposte. Even munhu, this war, a person is allowed to post zvaanoda. Iwe wakona kuyazodzira munhu waposterei kuti watenga motikari. Ndo zvakatogadzirwa maposti wayo. Iwe have your own content. Kwete kuti you want to ride on other people's fame, you want to ride on other people's lives. Kana vafa wakuda kunyebera kuchema kuti munhu anga kanaka. Let's appreciate each other when we are still alive. Let's appreciate each other when we are still kicking. Let's learn to be nice and kind to each other when we still have the time. Munhu kana afa usanyebere kuzingira uchiposta uchinyebera kuita sei iwe uri umwe wacho anenge akonzeresa. You understand? Ndiwo wakonzeresa, you are contributing in kuzviuraya kwemunhu. Inini when I saw kuti this ndakakanganisirana nemunhu or ndakakanganisirana namadam boss veve, we made peace way back kunogara pasi. Takagariswa pasi and it was between me and her. Do you understand? Tikatoregerana, but unoona mwe munhu achifamba nenyaya iyoyo, iwe wakaitei madam boss, iwe wakaitei madam boss. Ko zvaita sei iwe madam boss vacho makaregerana? Ima mutoziva kuti madam boss vacho wangu anditadzirei. But you think kuti munhu anongotadzirwa wakanyarara. It takes two to tango. And when those two forgive each other, you don't have to be angry kuti vanhu varegeranei. Why do you want people to fight? Why do you cheerlead war instead of peace? Vanhu vakatowirana, pane vanhu vanotoona kuti vatadza kufara kuti vanhu vawirana, vanotoda kuti vanhu ngavarambe vachinetsana. Vanhu ngavarambe vachinetsana. Why do you promote war? Inini the thing yakazoita ndisimukwe kuda kusuwa this person arikugara achinditaura. Inyaya kuti ndandaneta. I have tried to make amends with her. I've even tried to go kuinbox wake kunoti chauri kutaura izvi hazviziri izvo. But that person anoramba achingokupikisa. As much as you say I'm bad. The last time I was in America, akaita live akataura zvakataura about my husband. Ndikamufonera. Ndikamuti, listen, zvauri kutaura about my husband's job is not like that. This is what my husband does for a living. Ndikatomurakidza nemapepa. Muri kunzwa? Haana kuda kutora zvandamurakidza zvemurume wangu. Akangoda ngoenda chete palive achitaura zvekunyeba. Achidhisa murume wangu like that. Nechaatadzirwa hapana. Nechaitwa hapana, kuda ngonzi ndiri queen of Gua. Ndiri queen of Gua. Ndiri queen of Gua. Unosvika pakuneta because unenge wazama kutaura nemunhu behind closed doors. Unenge wazama kunegotiate, but utozoti aiwa no, let me fight this person. Ndimutsuwe because kurova munhu kana kuita sei munhu unosvika pakusungwa ka. Unosvika pakusungwa.
kafira mujeri. But chawasungirwa is the pressure you are getting because munhu akaramba chikupoka unosvika pakuti no, inini now I need to attack. You put people on the corner yekuti munhu is forced to attack because hapana munhu anomboda kujairirwa akangonyarara. As much as say mwe munhu ari quiet, mwe munhu achasvika pakuzvisungirira nekuve quiet nekuti iwewe uri kuda kuti anyarare kuti iwe ungomutauri. As much as munhu wenzi chingonyarara, vanhu vanotofira mukati nekunyarara ikoko, vanhu vanotofira mukati nekunyarara ikoko. Munhu anotofira mukati akanyarara because ari kudundira bundu rinoramba richikura kusvika afa. People are different. Depression is there and depression is real and we all have it. Ini nditori nayo, ini ndinotoenda kutherapy kuno cancelwa. Ndosaka dzimwe I come out, I want to say it out because zvinorwadza. Haungatiwo chii chinorwadza kana waunza life yako toitaura. Handina kuinzwa kuti uitaure nhema. Taura zvaunotaura but usanyebe. Do you understand? These platforms dzakaunzwa kuti vanhu vafare, but some people have turned it into a battlefield. Unoona munhu achitora kuti ramba wakadzvanya uchirwadzisa munhu. Kana wakuwana payback manje wakunzi watadzirwa, you are playing the victim. Do you understand? When we come as public figures, those are the public figures. Because if I don't post about myself, there's nothing that I'm going to post. It means I have to shut down my page. If I don't post about the goodness of God, haungazvinzwisiseka. Unoinspire sei usina kuona kuti munhu andiri kutevera ari kubatsirika pakadai. Ndikauya ndikakutaurira kuti ndine HIV, handisi kukutaurira kuti iwe ufile kuti undituke. Ndiri kukutaurira kuti listen, you are not the only one. Takangofanana. Do you understand? Ndikauya ndichikutaura ndatenga motikari after ndatambura. Ndikuedza kutaura kuti after iwe watambura you can still buy a car. Ndikauya ndichitaura kuti ndakazororwa, handisi kukuvhairira, ndiri kukuudza kuti you can still get married after a heartbreak. That is why you follow people. You don't follow them kuti vari kukushanyira. You follow them to learn to know kuti you are not the only one going through trials and tribulations. But imwe munhu andozvitora, unouya uchindishanyira, akatenga motikari akaitengeserei. I was laughing. Zim celebrity does that. Havana chavanoposta, especially about me. But it's so funny, man of this Zim celebrity. I've tried to reach out to kumvaridzi vayo ndinovaziva kuti can you just stop posting zvisina basa? I bought my daughter right now abuda ane imwe motikari, handina kutomboda kuiposta futi motikari yacho. Kapingi yes ndakakatengesa. I did because I wanted to top up. Ndakamutengera mota nyowani because I head girl. I had to celebrate with her kuti mwanangu makorokoto wave head girl. Ndakamubvisa kamota kadiki izvo zvaane motikari hombe because ave head girl kawe pachikoro. Saka anofanira kupakuwo motikari iri nani inoenderana nehead girl wake. But Zim celebrity yakatora kamotikari kakonokanda kuti Mai Tt varohwa nenhamo vatengesa kamota kepingi. Kamota kepingi kega is just 4.5. You know, it's just 4,500 yekuti ingabvise nhamo yesere. Unenge usina kana umbowo kuti yatengeserwei, hauna kana umbowo wekuti yatengeswa pazvamira sei, zvafamba sei. Iwe wangoona mota yaiswa kunotengeswa, wakutomhanya kuti aiwa varohwa nenhamo. Saka munhu achatenderwe kutengesa mota yake kana kutengesa property yake. Tiri vanhu ka. Besides being public figures, we are people. Takangofana nemi ukamuka makusana kuti ndakutengesa hembe yangu izvezvi. Haufaniri kuquestionwa kuti waitengeserei. Ndo zvaunenge uchida kuita. It's not something yobva akatotengesa mufungi. Aiwa, wazive here reason yatengesera. Havana mboda kubvunza kuti oraiti matengesa motikari indi amaitengesa yangonzi Mai Tt vatengesa motikari yemwana wangu. Kuiwo zvanyanya kukubata papi? Ndatengesa because ndaupgrade. Mwana wangu akudriva mota initori nani kukunda kavhisi kaive kai. Right now atoenda nemotikari yake izvo zvabuda adriver mwana wangu aenda kuchikoro. Apa it's a blogging yekuti inofana kupromota macelebrity acho, but ndo inotoita kuti macelebrity atukwe. Apa uri kufuti Zim celebrities. Pano here chauchaposta. Inini I've been doing a lot in this charity works. I've helped vana, I've helped Nerera. I've done a lot, but asanda kambona munhu wana nondiposta kuti thank you Mai Tt, you have done this.
Thank you, Mai Tt, you have done this. Ndakatukirwa nhau yagreat man chaichairo, but kuti great man afambe ari muwheelchair yemagetsi ndini, but handina kana akambonditendera wheelchair yagreat man. Ndakatukirwa 1000 ragreat man, but kuti vachiziva kuti great man kuti afamba achiti wiu newheelchair iya handini. Asi ndakamboona munhu akamboti thank you, Mai Tt. I've never been appreciated by anybody. I've never been thanked by anybody. It's been 5 years. And ndakambona munhu akanditenda, any blogger, anywhere, any page, any platform. Nyangwe ndikaita chakanaka sei. This year chaicho ndofunga ndakataura life ka1 yandaipindura somebody. Onzwa mumwe munhu atanzi unotuka vamwe haudi kutukwa. Iwe unenge watukwa, ndiwe here watukwa kuti upindurire munhu. Uncertain. Ende chero ndikafa handitombodi kana kutombonzwa blogger anondiposta. Handina ushamwari nemabloggers zvekudaro. That's all fake. They will start writing about how good you were, how strong you were. Kunyora unoona munhu achinyora paragraph rakadai so munhu afa. Munhu afa paragraph, she was a strong woman. She did a lot for the community. But kana ari mupenyu so they will never. Vanenge vachitosasa kuti ufe. So what am I saying? It's not about me, it's just about everybody. Kuti guys, spread love, not hate. I don't care. Ndogara ndichitaura by now ndasvika pa point yekuti I no longer care zvangu as a person, because you can never convince a person to like you. You can never convince a person to thank you. You can never convince a person to appreciate you. Appreciation nekutendwa kuzhinji kunobva kuna Mwari. But what I'm just saying is, zvimwe zvinhu zvamunoita, sit down and ask yourself, am I building or am I destroying? Siyana ine system yoti munhu kana afa munouya nemaparagraph marefu. Ina handitombode. Sanike inini zvangu kutaura chokwadi, if I die ka, hamene kuti zvinotoita here kuti ndivigewe in private. Panongoitwa an announcement, ndovigwa nemhuri yangu, because I just know it's my family vanondida nevana vangu. The rest, handidi kana kucelebrate ochinzi azovigwa achemwa akazodai. Just do gala, moimba, mojata, motamba, mojata, motamba. Zvekunyebera kuchemwa nekuti wasei, that is bad. Appreciate vanhu vari vapenyu. Appreciate vanhu. Kuti kuda kuuya nemaruva munhu afa. Just for once. Chinhu one chakaitwa nemwe munhu chakanaka. Chingoti appreciatewo. Hakuna munhu ari perfect in this world. Hakuna munhu anonzi ari perfect. Munhu wese ane zvaanoita zvakaipa. Munhu wese anokanganisa. Mapublic figure vanhu vanotadza, vanotofema mweya vakabayiwa, vanobuda ropa, vanobuda musodzi. Vamwe vanhu vanonzi hanzi chikoro chipi ichocho chinobvumidzwa motikari? Chikoro chemwana wangu chinobvumidzwa motikari. Hamene kwenyu kana chisingabvumidzwe, chemwana wangu anotodriva kunopaka pasaidhi nemotikari yaheadmaster. Chinotobvumidzwa zvokuti motikari. Hamene asi kwenyu hakubvumidzwa motikari? I didn't know. Kwevana vangu ino vanotodriva vachitoenda vachinopaka pasaidhi naheadmistress, ndopaanotopaka achitopinda muclass. It's allowed. Kunotori nevamwe vanotouya nadzo motikari. Ende ndakatoiupgrader because akapromotwa kuchikoro, akapasa zvekuti saka akabva apromotwa ndobva anoiswa muchinzvimbo cheheadgirl. Aiswa muchinzvimbo cheheadgirl, ndobva ndati aiwa mwanangu, now you deserve kufamba nemotikari iri nani because waane nyembe yako, you know, because akapasa zvekuti last year my daughters, they keep accelerating, so I try as much as I can to make them happy, to make them comfortable. Because I know kuti kana ndafa hakuna mwe munhu achambovaitira. Saka ndichitrya by all means kuvaitira zvese kuti vasazoone musiyano wazvo kana ndafa kana kuvhunduka. Ndogara ndakataura kuti I do that, kwete kuti ndikuda kuonerwa, but kungovaudza kuti vanangu, you can still own it.
you can still do and work for it. Wotozvishandira hazvivhundutsa, hafane kuvhunduka ka. Vakomana vanomunyenga hafane kuvhunduka kuti ndanyengwa nemukomana nemota nekuti anzi ati motikari inogona kungodhiraivhwa chero ndiri ndega ndisina kuitengerwa nemukomana. Do you understand? That is motivating mwana kumudza kuti hazvisi zvinhu zvingashamisa kuti waita mukomana nemotikari, you know. Saka ndobva ndongoti kuti let's spread love, not hate. Let's just love one another. Let's not promote hondo. Inini, as much as I say, nyangwe ndika try to be nice, nyangwe ndika try to be quiet, still ndinongotaura. Chero ndika try anything. Saka ndakasvika pa point yekuti nowati Mwari ndimunoziya. And handichisina chanjeta, I no longer want to live to prove kuti oh ndionekani I am nice, ndionekani I am okay, ndionekani I am chi. You understand? Ndakatobva to that level yekudaro. I am now on a level yekuti you know what I say, whatever. Tese tinotonda ndinotomukoma kuseni nditofunga kuti dai ndangomuka ndakafa. Ndotomboshuwa dai ndangomuka ndakaoma zvangu ndakafa bva ndotanga kufunga futi kuti saka kana ndafa vana ivo anozovaona ndiani? Hapana. Anozovachengeta ndiani? Hapana. Handi munoona? Saka if you feel like giving up, think of those who look up to you. Nyangwa vakaita vashoma. Think of those who care about you. Munhu wese ane vanhu vake chero vakaita 2 vanokuda. It's hard kuzoona munhu osvika pakuzviuraya mana. Kuzoona munhu osvika pakuzviuraya, it's not easy. Kuzoona munhu osvika pakuzvitsungirira, it's not easy. Kuzoona munhu osvika pakuta give up is not easy. But in the process yaunogara mumako muya paunofunga wakabata tambo, chimbongofunga kuti vanhu ava vari kuraramira. Kune vanhu vari kutoraramira iwewe izvezvi. Kune vanhu vari kutoraramira iwewe izvezvi. Ukafa iwewe vanhu vavo wavauraya nyangwe vakasazviuraya, but you have crushed their souls, their hearts. You have crushed them to bits. Vanhu ivavo. So before you take your life, think about those people. Ndozvandinoita ini pese pandomuka makuseni ndichifunga kuti enough is enough. Ndinofunga vana vangu ivavo. You know? Pese pandomuka makuseni ndichifunga kuti aiwa, no, this is too much. Ndofunga vana. So if you feel like giving up, if you feel like you want to quit, think about those who care. And try to focus more on those who care about you. Try to focus more on those who look up on you. Vanoziva kunaka kwako varipo. Nyango vakaita 2 varipo. Nyango vakaita 4 varipo. Raramira ivavo. Do you understand? Raramira vashoma ivavo. Vanomira newe. Vanokuda. Vaunofidha. Vanoti kana usipo zvinhu hazvifambe. Vanoti ukarara kunze vanofa nenzara because of you. Do you understand? Think of those people. And think of those people. Usanyanyokoshese vanhu vanoda kukuparadza nekukudestroya, because for sure they will succeed, and when they succeed they will actually mourn you better. Munhu anokuuraya ndiye anokuchema kudarika vamwe vese, if you didn't know. Munhu anokuuraya chaiye anokuchema kudarika vese, ugotofunga kuti ari kurwadziwa. Deep down anenge achicelebrate, but ndiye anenge akuuraya. Munhu anokuuraya pabatise apa ndiye anokuchema kukunda munhu wese. Kunge zvandaiona kuplatform yemukomana uya. Mukomana uya aimbobuda achiti vanhu vari kumutuka, vanhu vari kumudii, vachitowedzera. Paakafa ndakatoona mumwe munhu akambomunyorera blogger paragraph rakakura pano nekokoko. Akaenda ikoko akanotaura kuti he was very strong, he was very chichi. Ndakangotarisa ndikati inga zvakaoma.
you actually have the nerve yekunoposta zvakadai? Wakanganwa kuti iwe ndiwe waiposta zvakadai? Zvisimbise, nobody cares about anybody these days. Chero ukauya ukataura nhamo dzako, nobody cares futi at the end of the day. Nobody cares. Ukauya chero ukachema pamberi pevanhu, nobody cares. That's what I've seen. That's why mazonomona handicheme, ndaitombochema. You understand? Ndaitombochema zvekuti pamberi pevanhu, but unozoti paunopedza kuchema, vanoscreenshotera kuchema kwako vonoposta votanga futi kutowedzera kukuseka. So do you know what I can advise you? Uri wega chema stereki. Ozvibondera pasi wochema zvekuti. Ozvibondera pasi wochema wozvirova, wapedza kugeza kumeso kwako wosmaila zvako. Do you understand what I'm saying? Because nobody cares. In 100%, 80% don't care about what you're going through. 20% they want to know what you're going through so that they can have zvekutaura. You understand? Apana munhu ane basa nemunhu mazivano. Apana munhu ane basa neproblems. Your life is very important. Koshesa upenyu hwako. Koshesa your well-being, your mental state. Zvekuchemera vanhu izvi hazvibatsire. Vanhu vacho vanotowedzera, wapedza kuchema, they will still come. They don't care. So chema stereki, wapedza kugeza kumeso wopoda uya zvako wotaura nevanhu. At least you have relieved yourself. Crying is allowed. Relieve yourself. But don't allow the devil to know what you are going through every time. Satan akaziva kuti anokurwadzisa every time. Do you know what? Anofara zvekuti. Sometimes confuse the enemy. You don't have to show your misery. Hey, Satan akatona kuti uri kurwadziwa, anouya achitowedzera pamusoro kuti ndiri kumugona. You understand? Pray more about your life. Pray more. Kuna Mwari. Inini I believe in God because ndakangokurawo ndiri a Christian. Kunamata chaiko kuudza Mwari. Nyange uchangoutaura wega. Unomboita ngo unopenga but Mwari anonzwa. Mwari ari nani? Oro kutaura wega kuri nani than kuti anzi uda kuudza vanhu. 90% they don't care. You understand? Hanzi vanhu vanotofara kunzwa kuti ndoda kuzviuraya. Aiwa, I'm just saying the truth and now kuti ndoda kuzviuraya that I think about it. You understand? I do think about it because I'm human, but ndinotanga ndobva ndafunga kuti kuvana wangu ndobva ndatoregedza. Ndozvandikuedza kutaura ndisi kuti ndoda kuzviuraya ini. Don't misquote me. Iyoyo system yokuti kana nichitaura something you want to come and misquote me and then you want to take it the way you want to understand it kuti Mai Tt vatoda kuzviuraya. I am saying that mentality comes. But ndinoiataka nekufunga kuti ndine vanhu vanotota look up to me. Vana nevanondida. Handina kuti ndoda kuzviuraya. Mamboona ndichiuya pano uchiti ndoda kuzviuraya. I am saying it comes. It's a thought that comes. Komuda kuti ndinyebere. It's a thought that comes kuti man, I think I'm done. But ndotanga kufunga zvakandikoshera zveupenyu. We fall and we rise. Kudonha kunobvumidzwa, donha stereki, but rise above it. Above all. Donha stereki, but rise. Usaramba wakadonha, usaramba uri pasi. You know? I think I have said my own part. I was just talking in passing, nothing serious about it. Then tonight we have a show. Singles on Life. Make sure to magadzirira mouya tisparkwe tina kids. Let's talk about dating, meeting your soulmate, or just a friendship. It's tonight. Nasi Friday, guys. Uyai manheru panapa panenge pakabaka tisparkwa zvedu chitaura zve Singles on Life. Singles on Life, a program yandakangoti aiwa regai tiite
tinakidzwe tisipakwe manheru anhasi. Singles on live, you never know unogona kunhonga chako on a Black Friday like this. I can't wait to interview Anzina Slay pray Chemera Mshawa. Yes, Chemera Mshawa. Chemera Mshawa mvura ichitoyeredza mvura vichenda. Show iri kutanga na 8. Show iri kutanga na 8 p.m. Manhero anhasi. I can't wait for my first toti first client here. Toti first ichi. The first person I'm going to interview, I cannot wait for that person. Kuti auye pa interview. Tisipakwe zvedu nhasi manhero na 8. So, see you today. Nasi Thursday, God Friday. Naimi nasi chinganiko. Today is it Friday or Thursday? Who's saying Thursday? You are now confusing me, people. Oh, today is Thursday. Saka tomorrow. Tomorrow, okay. Yeah, I thought today. Why do I have a feeling today is Friday? Today is Thursday. All right. Yeah, ndiri kumhanya. Ndiri pakumhanya. So tomorrow, so if you want to interview you guys, sorry guys, brains zangu dzogara dzichimhanya. Sorry. Tomorrow, okay, I've heard you. Tomorrow Friday, I can't wait. Zvaunoita pachirongwa ichi. Chirongwa ichi takati munobuda pachena kuita kuti pasazove mashurugu varume vevanhu. Inini ndosaka ndakatichitirwe parudhende. Because kune varume vevanhu vanozouya vachiti ndikuda kuti unditsvagire chibhebi in private. Ndosaka ndakati toda kuita palive pachena. Hanzi nevamwe makadi kuti zviitirwe underground. Vanhu vandiri kuti zviitirwe underground vanhu vari HIV positive. Vekuti havakwanise kuuya kuzozvitaura pachena. You understand? Havazouye vachizvitaura pajekerere kuti ndiri HIV positive. Ndo vatikati tichatsvaga an underground yekuti vanouya neprofile yavo kutaura kuti Mai Tt ndiri HIV positive. Ndokutsvagwe partner tozoita kuti vaite mix and mingle kwavo vega. But pajekerere panapa, so long you are okay, uya pafair aonekwe. Bhodzi vamwe vanonyeba anozoya onyenga ari murume munhu uyo oda kunyengwa ari mukadzi wemunhu. Hatisipo pakuparadza dzimba dzevanhu. Tiripo pakuti vanhu vatsvage rudo. Vari masingle, single mother, single chero uri single usina mwana, single chero une mwana, single father. Mukaenda paprogram yaKendra ndakamboitaura is there. You can learn 1 or 2 from her programs. Takati rega tito yedu yemuZimbabwe. Anditika. Then lastly, nezuro. Handizive kuti vanhu vanonzwa sei. Christina, hold on. Pane munhu akandifonera nezuro achinditi Mai Tt ndatumira mari. Ndikamuti watumira mari yeizga ndatumira mari around. Ndatumira kune munhu auya kuinbox kwangu wanachitaura naye achiti ndi Mai Tt, ndikamutumira mari. Guys, ndogara ndakataura every time kuti nyaya dzemari kune anonzi mascam, mbavha chaidzo. Pane vanhu, ini ndine 1 page irori rine blue tick. And inini handiende kuma inbox kwevanhu ndichikumbira mari kana kuti ndichiti you have won something. Take note of mascam. Ndogara ndakataura izvi every day, but handizi kuti vanhu munorasika papi. Kana uchida kuuya mugroup rangu kana kuzotamba round, ndakataura kuti ndine number 1 inoti 0773633381. Kiri, ndida kukurakidzai. Aupe munhu mari yochitanzi ndapa Mai Tt usina kupiwa receipt ine chidhindo changu. Mumagroups edu emarounds tinopa mareceipts akatonyorwa zita rangu, ane signature yangu nechidhindo, ndipo stamp nereceipt yangu. Handizive kuti vanhu munopusa kusvika papi kusvika pakupa a total stranger mari oti hanzi nekuti munhu wacho ati it's Mai Tt. Ndogara ndakataura kuti ndine one number. You understand? 1 number 0773633381. That is my number. Asinonzwa munhu achiti ndakaisa mari munhu akanditi ndi Mai Tt ndikatotumira mari. How do you do all that procedure usina kana umbofonawo kunzwa kuti ndi Mai Tt vacho, usina kana umbonzwawo kuti ndikutaura naMai Tt vacho? It doesn't make sense. It doesn't make sense.
kumagrupu kwedu kune receipts anotori nezita rangu nefesi yangu handiti nestamp. Ndipewo chistamp changu chinhirikiri akomana. Handizive kuti munonzwa sei vanhu mini. Ende mwedzi uri kupera na28 kune vanhu vari kuuya vachiti hanzi ndichauya mwedzi wapera. Mwedzi uri kupera 28 for you to join. Hanzi do you know kune vari married can come saying that they are positive as well kuti vawane musikana. Izvi zvatowo zvimwezvi. For you to join our money groups handiti unouya ne-ID, proof of work, proof of residence nemari yacho ndokuti ujoine. Ende mwedzi unorupera na28 vanhu vari kuti tinouya musi wa31 mwedzi hauna 31 maybe makarasika nigirikini hanzi noimura. What do you use kuti malips enyu ave a bit dark? Aiwa, malips angu agara ari black. I don't use anything. I've got black lips. I love them like that. Malips angu ari dark handiti ana gwazete ndai anonyeba nakupa munhu mari. Naimi hanzi ndakatoisira munhu mari akatondirakidza transaction. Unoisa sei munhu mari? Unoisira sei munhu mari wausina kumbotaura naye usiri sure hausina kumbonzwa ungoti hanzi Mai Tt nezero ndakaisira munhu 500 in your name? Musadaro akomana. Neniwo ndiri kutotsvaga mari akomana. Muda kuzondifambisa mbiri yekuti ndobira vanhu? Muda kundifambisa mbiri yekuti ndobira vanhu? Musatambe nemari imi guys. Ndakaisa munhu aitotaura nanzi ndakakuisirai makati muri meeting hamusi kugona kutaura. Hazviite. Panyaya dzemari handimbotadze kutaura, ndinototaura chaiko chaiko. Panyaya dzemari nemadiri andoita mari. That is my number kune vanhu vanoda kupinda magroups edu emarounds. Ende yekuti tinouya mwedzi wapera unouya razara. Mwedzi watopera nhasi ndi26 mwedzi uri kupera na28 over the weekend ndo pari kupera mwedzi. Saka 31 wamuri kutaura handisi kuziva kuti ndeupi. February ari kupera na28. So come and join. Madzimai ari kuita zvinoshamisa uko ari kuvaka. I'll post ndine group panoita nziko kana tiri kunze kwenyika tinobvumidzwa here. Tinotamba navanhu vari all the way in America, United Kingdom. Akukupostira izvi zviri kuitwa nerimwe group rakaitwa riri kupera this month revasikana. Makazara vasikana vekuAmerica nekuUK. Ndaifunga kuti ndindega ndiri kudhendengura zimanshoni ndikapa magroups edu emarounds. Vasikana ivavo vakazopa kutenda nedzoro vachiti Mai Tt we thank you for this group. Vakaposta dzimba dzavari kuvaka. People are doing wonders. People are doing wonders. Nemagrupu iwo uchingotaura zvisina basa uchingoti hakuna mbinga inotanga round, hakuna munhu ane mari anotamba round. It's not about money. It's not about money kuti une mari kana kuti uri mbinga, but it's about empowering each other. Vasikana vari kuita zvinhu, vari kuvaka dzimba dzinotyisa. I want to post that group muone. Ndakatoti vasikana ndichaposta dzimba dzenyu. Ndaudziposta after this life muone zviri kuita vamwe vachishanda. Pindaiwo muzvinhu zvinokuvakai, zvinovaka upenyu hwenyu, munhu zvinovakawo life yenyu, zvinovakawo kwete kungowanika muri magroups emakuwa. Magroups anochallenge, anokuchallenge yekuti you feel motivated, you feel like no, I need to do more. Usapinde mugroup rinoda kudzikisira vanhu, group rinonyeya vanhu. Pindawo magroup ekuti you feel so motivated, so you feel no, I need to do more, I need to work hard. Hanzi Mai Tt muri my summer days nhasi ndi 24. 24. Ini ndiri kumberi pane zvandiri kumhanyira. I think pane zvandiri kumhanyira zviri kundiita excite guys. Saka munandiregererawo. Nhasi ndi 24. Mwedzi uri kupera 28. Kwasara 4 days. Mwedzi unenge watopera. Kwasara just 4 days. But mwedzi watopera. So ndosaka nchiti kana mauya ndanyora rutendo number +26377363381 ndaipina inamba iripo. You come. Handidi zvavanhu vanondiwestera time. Vanotiwestera time hatidi. Don't come if you don't have money. It's simple. Kana usina mari usauye. Hausi kumanikidzwa. Usauye uchibvunza usina basa. Handiti group rinenge riri vanhu 11. Unoona munhu achibvunza kuti ndokumbira kubvunza kuti zvinofamba sei. 11 vanhu vachikandirana every month. Tiri 11 kudaro. Musi waunouya ukasvikopinda mune vanhu 4 or 5. Unosvika tora number iri pa next number 4 which is number 5. Okandirwa mari yako the 5th month from that month iyoyo yatatanga round. Handi nhasi wamboti Friday.
nhasi wakuti ndi 26 guys ndine zvandiri kumhanyira madhetsi ari kunonoka ndine zvandiri kumhanyira guys madhesi acho ari kunonoka pamwe ndo zviri kundiexcita saka ndiri kutonangirira ndiri kumberi kwenyu maibata hanzi china Mr. Maposa hanzi I'm coming home soon. Mr. Maposa matii muri kuya rini kumba kwacho? Hamene zviri kunditora brain. Mr. Maposa muri kuya rini ko muri kuti I'm coming soon? You're coming soon musina kundudza date here munhu waMwari. Maibatere guys saka ndapedza zvangu. Ndakumuka kuti ndigeze tiende hanzi nauya Mai Tt you are bleaching. Stop bleaching my dear. Iyo nyaya yekuti unoda kuudza munhu uchiumudzira zvekuita zvebleaching dzangu. Tikutaura nyaya yemaraunds nezvimwe zvinhu uya udzinoudza kuti stop bleaching. Handisi kuziva kuti iwo zviri kukuafecta papi zvandiri kuzora. Zvandiri kuzora inini kwandiri zviri kundibatsira bhozi zvakandibvisa mapundu. Ikona zvauna kana bundu raunoona. Chero ndikaunza camera close iyi. Hauna pauchabata kuti bundu izvozvi zvinhu izvi. Zvacho zvauri kuti stop bleaching zvakatondibatsira because zvakabvisa mazipundu esai. Muri kuona ndaisa padhuze skin yangu asandageza. Asandageza izvozvi. Ndaisa padhuze dhuze. Zvakatondibvisa. Ndikuzvishandisa kubvisa pimples. As much as zviri kundi brighten up but inini main point the main goal rangu ranga riri kubvisa mapundu. Saka zvakandibatsira saka zvekuti hanzi stop bleaching izvo zvazvako izvo. Ndoita sei kana zvinhu zviri kundibvisa mapundu zvanditsvukisa. Iwe wakutoiti bleaching. Ndozvatiri kuramba izvo zvemunhu anoda kuitirana zvekuita. Saka ndapedza nemugaiziro kai ndimuke munogeza. Nhasi ndakabroka mufunge ndafara mufunge. I was so broke today. Ndobva ndangoita pane munhu wandine muchato wake mangwana. Unozadzi wangu wanenge wakaperwa usina kana chekubata. Munhu wandine muchato wake mangwana ndobva atoya ndobva andipa balance yangu ye400 per 1000 mufunge. Faraiwo neni ndandine stress. Ndandisina kana sendi izvezvi mufunge. Saka pane imwe kapo yandakachaja 1000 iri kuchata mangwana. Saka nhasi ndopa yazomukira Maxeni ikandipo 400. Faraiwo neni vanhu vaMwari ndandakatotsva izvezvi. 400 yangu yaMaxeni mufungwe. Apa ndanga ndine chikwereti chegasi. Ndine varume vakandidirira gasi nezuro. Mufunge mumba mangu nezuro vakandifilira gasi stove rangu. Saka vakauya kuzofila ndisipo ndanga ndafamba. Saka vakangosvikofila ndobva vasiya vafila gasi stove yangu. Gasi kufila i150. Saka mufunge ndikabvisa 150 yegasi kai. Ndatosarigwa ne200. Weekend yangu yatofaya mufunge. Mwari akanaka unozanzi patinopererwa Mwari ndo pavanotangira. Ndandapererwa zvekuti Friday yanga yasvika ndisina kana sendi mufunge zvinombooma ka. Juga dzinomborema. Mundobva atomukira Maxeni ndavhunduka munoziya. Endauya unexpectedly. Ndopoona kuti Mwari anongokuitira zvimwe zvinhu. Ndopoona kuti Mwari anongokunyaradza. Stress yandandichiita maMaxeni yanga iri kuti nhasi ndakabroka ndakana sendi. Ndobva vanhu vandiri kuchatisa musi weSaturday ndobva vanditi Mai Tt toda kuya nebalance ndafara kunge benzi ranhonga roro mufunge. Ndikatoti 150 yakwenda kugasi kai 200 mangwana ndotamba chiFriday changu chakanaka. Hapano vamwe here vane zvikwereti zvangu. Muye nezvikwereti zvangu bosi. Ko zvinombojuka dzinomborema ka.
njuga dzinomborema. Saka ndapedza zvangu guys, regedzai ndimuke ndigeze ndiende basa. Basa mangwanani, basa kuseni. Anzi Mai Tt mune cha 1000 kuchatisa. 1000 MC. I know my words. Kaongozifunga ndoitisa mari 1000 yavo kuti ndite MC kuti ndiuye. Tsaza rako kuti hanzi Feli unoshandisa chii ku maintenance skin. Ndinogeza ne sipo yeGentle Magic, then ndine kamwe kamafuta kangu kandiri kubika. Kamafuta ikako katondi clear. Handaiva nemapimples izvo zvandina kana mboisa kana foundation. Saka zvamuri kuti bleaching and whatever izvo handisi kubleach, I'm just cleaning. Kwatosara utu handi muri kuona twasara tumasports utu totoverengeka kana muri kutoona tumasports utu neesport. Amaposa matimu ese kwamuri ndotoda mari. Bebe chitonditumirawo kamari. Ndakatsva zvekuti matondisiro muri kuona neirresistible sport rasara iri. Mamwe ese masports akatsvukiriswa nemushonga wangu. Akanyeudzwa nyevenutswa. Kwasara iri one sport iri. Muri kuona? Right. Kwasara one sport iri. I1, I3, 1, 2, 3. Apa ndopega pasara. Neututu hatingatukaunde utu. Bundo rinobowa guys, nongoshaisa confidence. Saka inini zvokuti ndiri kuclear skin yangu then iri kutsvuka izvo haisi bleaching, ndiri kutongoclear skin yangu. Hazvina kana zvinhu zvinobleacha zvandiri kuzora kana kuti zvinodii. Da kuti skin yacho inyatsoita kwazvo. Hanzi mazuva ano mune dama. Shuwa matama angu ari kukura. Ndiri kusimba mazuva ano, handine peace of mind. Imi ndisiye zvangu, ndiri kusimba zvekuti ndiri kusimbirira. Otherwise I'm not munhu mudhafu, but ndiri kusimbirira. Hanzi isusu varombo hamuchatisa. Ndinochatisa. You know what? Ndino negotiator. I negotiate, but kana ndichatisa ndinotangira pa 1000. Kutouya kwangu kwandakakosha ka. Kuuya kwangu ndakakosha ka. Hanzi garlic inodestroya sport mura. Wow, inodestroya sei. Handizive. Utondiudza kuti ndoita sei ndozozvitry boss kwangosara tushoma. Mazuva ndine peace of mind. Ndinazve ndimborina hangu zvizhinji zviri kundinetsa. Ndine peace of mind. Peace of mind. Ndinayo zvakanyanya ndiri kutowedzera. Hanzi tarisa muakaunti mako baby warangarirwa nedenga. Amaposa matumirei. Nditarise muakaunti mangu. Hold on. Manditumira mari here misi maposa. Manditumira mari. Manditumira mari misi maposa, ndisi kuona mari. Hold on, kutarisa account. Hold on one. Account. Umutamba isu. Inga maita zvii, maitenyi vamaposa mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Saka guys, I am done. Have yourself a good day. Vari kuda marounds. Uyai kwandiri. Mondifonera. Kana musina mari musauye muchitipedzera nguva. Mazvinzwa. Maite henyu misi maposa ndaiona mari. Tinokutendai mwari akuitirei zvakanaka.
at least zvaita tinombopushawo kusvika kumando tinenge tiri safe, tinenge tiri safe. So guys, enjoy. Tomorrow ndo pane nyaya yedating chakuti. Sorry, ndafunga kuti nhasi Friday. Brain dzangu dziri kumhanya zvekuti ndafunga kuti nhasi Friday. Hanzi muchato nderini? Muchato soon guys. Mundiregerawo mapresents. Ndoda mapresents, handisi kuda mapresents emaplate nemapoto. Ndoda vanhu vanouya nezvinhu zvekuvakisa. Because ndiri kuvaka, kana uchiuya muchato kwangu unofanira kuuya nemapresents ekuvakisa. Zvemapoto ndinawo, zvese ndinazvo, ndikutoshaya kwekuzvisa. Saka kana muchiuya kumuchato kwangu munouya nezvipikiri inonzi chii, mainsuit ayo. Ndikuda mainsuit mainsuit uya kana nechemba yako neshawa zvinyowani zvokuti ndizoisa muinsuit yangu yandiri kuvaka. Ndo magifts andiri kuda inini pamuchato. Handimuri kuchiona, handisi kuda vanondiwira nemaplate. Maplate mumba mangu akadzara mamwe acho handisati ndatombovhura. Muri kunzwa? Handisati ndatombouya ndavhura mamwe maplate handisi kumada. Uyai nezvivako. Handitika mapresent enyu auye nezvinhu zvekuvakisa zvakanaka zvinenge. Muchatoriko soon. Ndikutogara ndakatasa gauni rangu mazuva ano. Muri kuona gauni rangu pari? Pese pandomukira ndongoritarisa iri gauni rangu iri. Uriko very soon. Ndakatoshaya pekuriisa. Handi muri kuona harina pekuisa because hariisike muwardrobe. Gauni rangu harisike muwardrobe, rakakurisa, saka ringogara rakadai rakanamirwa muzi sagararo iri. Saka ndo rinondifungidzisa everyday pandinomuka kuti ndichachata. Handina Mildred, ndaisawo 1000 muaccount mako, ndangonzwa kufara. Shuwa here Mildred ka usada kunditawe. Matsanondomuka makuseni iyi ndo rinondimotivata gauni rangu iri. Everyday ndo rinota pasi pandinomukira. Ndinongomuka ndasa gauni rangu iri. Harina kana pekuenda, ndikutoshaya ndoriisepi. It's too big, you know. Saka iwa muchato uriko, hama neshamwari. Ndakangomirira kuzoisa inonzi chi? Hanzi nauyu mura unonyeba muchato zvakanzi hakuchisina. Muchato uriko, Mwari ngaangotitungamirire. Munhu andinamatira vedu we, munongoramba muchinamata. Aiwa muchato uriko, gauni ripo. Mira nditombovhura. Nditombongokupai zvangu nyemu. Ndombongokunyemudza. Aiwa murioni zvenyu but kungokupai motivation, kungokupaiwo kamotivation. Handimuri kuona. Aiwa gauni ripo zvaro. Aiwa ndotomuka makuseni ndichitongoritarisa everyday. Padhuze. Aiwa rakatosvika. Ende rakanaka zvekuti. Zvekuti rakakurisa, rina kana pekuisa wardrobe harikwane. Mupai harikwane. But riripo iri. Is there custom made for Mai Tt. Kounomisirweiko muchacho? Koinda muchingondishuwira zvakaipa. Hamudi kumbongondishuwirawo zvakanaka seiko? Sei musikandishuwirawo zvakanaka? Gauni riripo iri. Gauni rese. Hamumborioni zvenyu but riripo iri. Handisi kukurakidzai hangu zvekutanzichi. Iri gauni. Aiwa riripo iri veil. Riripo custom made. Strictly for my nema measurements hangu. Munhu anozowana gauni rindabva kuchata ka ane lucky munhu. Anenge ari too blessed because gauni rakanaka zvarero. Ndingoti ndikamuka makuseni ndikuita kunge ndichangombongoripfeka.
Eh? Aiwa gauni riripo guys. Iri in full force. Iri T ende rakakura. Rinorema zvinone kuonda kwangu kwandizoti ndinenge ndakaita sei because it's very heavy this gown. It's very heavy. Mba mangu matoo mustoreroom. My bedroom is not that big. My bedroom is not that big. Saka matoo mustoreroom muchisina kana order. My house chisina kana order but Mwari anotigonesa. Mwari anotikundisa. Mr. Maboth. Sutu yakasvikawo kuno yemuchato. Aiwa tinozvitenda wamaposi. Chitumirai sutu yacho ndigare ndakairongedza. Munhu waMwari. Nekuti mungazoipfeki. Saka tapedza anti guys. Chiregai ndinogeza. I think ndataura. Hands, I want the gown after you. Yeah, I want to bless somebody in a gown after me. It was custom made. It was custom made. Munhu anenge ane measurements akafana neni. Unenge waita lucky chaizvo because this gown is one of a kind. Zvino ndichapfitira kudoro ndoda vanhu vanenge vachindifena musi uyu because ndinenge ndichidikitira. Ndichange ndichifenda musi uyu. Mablue outfit. Mablue outfit hanzi ndichagadzirisa. Hanzi tiratidze kuti kuya makapfeka. Aiwa munoya makapfeka zvamunoda zvenyu guys. Munoya makapfeka zvamunoda so long makangopfeka blue. Royal blue and gold. Royal blue, white and gold. And you please don't discuss about your life. Now you also don't discuss about whose life now. Why do you always have to want to control what I say about my life? I want to talk about I'm having fun with my friends. You just want to come and control me. Chiko. Gandiku block. You want to autondudzira pekugumira kuti anzi please don't discuss about your wedding. Saka don't discuss echiora. Uda kuti ndite life yongotarisa vanhu here naye. Ndakutochira kutaura zvandoda kutaura nekuti iwe uda kundiudzira kuti please don't do this. Please don't do this. Iwe ita kwazvo sha. Regai timuke tigeze kaisa. Zvakaoma. Chiendai zvenyu ndiwane magezero. Tataura tapedza. Unless muda kugeza neneri. Muda kugeza neni here guys. Tichidiscuss usvika ndapoda. Ndikushaya zvekuita. Muda kunditandadza here ndigeze. Muda kunditandadza here. Timboita life togeza, topedza, topoda. Topedza, toita sei. Nevedu takutorambidzwa kana kutaura zvatinoda neungoti mumwe manenge please don't discuss. That's why vanhu vachizokutapa. Chandataura ipapo chinoita kuti nditapwe chiche ungoti gauni rapo. Zvinopa story yei zvekuti gauni rapo. Tumirai masters uku. Ndikuda kutambira mwedzi wapera utione kuti Zuckerberg akatigadzirira. Tumirai malove nemalikes. Malove nemalikes. And keep the gown for Fifi. Ndicharichengetera mwana wangu. Sure. Hanzi naprincess akakuda chizozira zvemuchato kupi. Hanzi baba ikwacho rega ndiende.
I just wanted to have some fun with you guys, talk and kungosekawo, kungotaurawo, And you gained weight. Yeah, I did. I gained a little weight. I'm not big, guys. I'm a size 10. Dagara life young one is tough. I've gained a little bit. Anzi, pindai mutab. Cynthia ran the tab. Kana aiwa tab yangu iri padhuze. Bathroom yangu iri padhuze ne. Iyi yandakatotarisana nayo iyi. Ngango is just 4 footsteps. Online dating tomorrow is tomorrow. Anzi, greet me, Dio. Hi, Diolin. How are you? How are you doing? If anenge vegan different kune ramai vake aiwa vanhu vangu takatosiyana vanhu vangu vane test yavo ndine test yangu hanzi naMildred imbomira pane zvandiri kuda muri kudei naye madam Mildred ane tinogesa animboda zvokutaura neni nyaya. Let's go and bath. It's time for bathing. Can we bath? It's time for bathing. Ngatigezei. Nhasi handina zvokuita saka ngatigezei handini. Tigeze. Togeza here. Mirai tigeze. Hold on. Regai tigeze nhasi. Nhasi ridamboita zvinhu zviviri. Togeza here mafans. Mafans tigeze here. And it's true. Can I never like skipping it with Mai Tt. That's not better routine. My morning routine. And it. So this is my morning routine. Right. So I'm in my bathroom. I'm in my bathroom. And I'm glad to see the hands inside. All right. That's that for now. Let's do my morning routine. Dambo kwesha mazino. Munaita muchikana malavu nemalights. Uchibvunza zvamunoda. Ndokwesha mazino. Ndakukwesha mazino. Ndokwesha mazino mazinzwa. Right. I want to question mazino. Right. Mazino ndakwesha. Ndakwisa sipo kumeso kwangu because ndinomboita kuti isinke atika. Sipo idu ichisinga andi. Andi tione uchigeza. Hold on. Hold on. Nai, let the way. Right. Takugeza ndika. Takugeza. Anti muramba kubva. Takugeza nditi Kate family.
ngatigeze izvenu since mato hungry. And usataure saka it's okay. Right? Takuvurira mvura musava gara ipapo. Yes. Hey, tamvurira musava andika. Tamvurira musava. Shawa taivhurira. Rakada zvinenge. My daily routine. Tamvurira shower. Right. And ngatigeze. It's okay. Ngatigeze. Takupisa hembe. Tabisa hembe. Tabisa hembe kudano. Vale, verdade, vale. Ai, tiri for ngatigeze. Okay. Takugeza. Tiri test. Tamvurira shower. Okay. Muchapukazvei nhasi handisikumbokacha live. Ndabona anopurira munhu. Ndakupinda mubathroom. Ndapinda. Right. Ndakugeza kangai. Ndakugeza. The water is cold. Oh my goodness.
Thank you. Why would it be hungry way? Because I was hard, I said, Nasi China. Ndinoda kupera kabeka rokwe kangu kati kandakacheka kwahiyu kwaFerdinand ikakakoka kandakacheka kwaFerdinand unokaisa netopu yeblack imwe yaya see through yaya waiziva yeblack see through isina lesi ngori plain hati kune plain yes iyoyo nopeka itambone tuma slopes twacho seguru vangeto vyazimakaborero chitoreresa ndinaerudo Okay, continue.
Munhu waMwari. Naye munhu waJesu. Wonderful. Wonderful. Kumana. Muchiripo. Ampengere. Azipedza ikugeza. Unovenga teterani. Apedza. Kwesha. Kwani akasimba data. Akasimba data. The most selfie stick. And the naked family nasi name. Okay. And takamira tubule wakashama manje mairasi. Hakuna zvakadai. Saka mamtimirira kuti ndibude. And from 10 a.m. to 10:06. Unenge uchigezeiko. Asi unenge une madepartments. 7 minutes. Ndanogeza. Unenge unyanya ugezeiko vedwe. Ndogeza ichi. Noodles bad. Ati takasimba data. Makasimba mana. And takamira kuti tauro rinone. Okay. Let's go. Tudakuona vakasimba. And mageza 7 minutes. Unenge uchimbogezeiko. Naivedwe. So this is my routine. Right. Ageza. Don't you need your lotion? Diana ari kunoka uyayopa afisi zvikwereti andipo. Hey. Andipo. Anditira. This is what I do. My routine. Anditira kuona. Routine yenyu. Okay. Hande. Anzi kotauro rikadona. Tauro rikadona ndoma 1 manje. Ndozo makamirira ndokuzirai. Daily routine. Time kana masters ni maningi. Masters ni love ni likes. Right. Daily routine. That is the pajo shekubanya. Yeah. Guys. Makasimba data ndakuona munochikisa. You are strong. And ane Okay. Ndiani naiwasu? Vari kuda invite. Kiri vatambidze invite. Vada invite temucha. Vanyorire kuti Mr. and Mrs. Unonovaitirewo. Right. Hanzi tiri kutemba. Hanzi chiri kuzora icho. Kamkodongo kangu kandi kuzora kane. Unovapa invite Mr. and Mrs. Unovabvunza kuti unoda kunyorwa unzi chii. Ovapa. Ndimbori busy.
Ana imura ukaramba uripo kusvika wapedza kupfeka ndokupa $100. Oh, okay. Watondipa manyawi. Ndiri pano. Zvakanako zvinenge 24 hour to noerere. Andiri kuona. Yes, zvinyatso uno zvichipinda. Andiri kuzorei. Ndiri kuzora mafuta kakai. Kuzora shi. Anzi kurumidza tawo rinodona. Adone. Anzi tinokufollowa because takanzi tiri mahouse girl. Mahouse girl vanhu. Munhu anoshora basa remunhu munhu akaita sei? Mahouse girl vanhu. Ndiani anoshora vanhu? Vanhu ende ibasa. Kana atosarudza kurita. Hanzi routine moita mutaura zvamunoshandisa. Okay. Yanda sprayer iyi. Nivea 24. Nivea ndio yanda sprayer. Mati ndipote nitaura zvandichita parutini yangu. Nivea. Ndeyekuitira kuti hapwa dzako pane ini ndinombosweta stereki. Ndinombosweta ndichiyerera sweat. Saka zvandoyerera sweat ndinoshandisa Nivea. Andika Nivea iyi ndo yandoshandisa kuitira kuti hapwa dzangu dzidini dzisayerere mvura. Inobatsira quick dry. Yakatonzi quick dry. Wakaispraya inopinda mukati. Saka hauzoyerere dzimvura idzo. Anditi hanzi mamira akawandisa. Hanzi musazofuguretawo tinoona kuseri. Handiti right. Then ndinofarira pane kamwe kaperfume so kanonzi Scandal. Moti munokakete kakanyanya ikaka. Ndinongokati pahuro so kana ukambosangana neni ndichinhuwirira kaScandal kaka kuseri. Kaskandal ikaka. Vanoziva kaScandal. Kanodhura kanonhuwirira kaScandal waka. Hanzi kanodhura here. Aiwa kari reasonable. Kune vanu afford. Mama, muri right here. I am so sorry. Ndiri kugeza ndakanonoka ka. Saka ndiri kupfeka mapiwa ka. Mumhorese dedi ka. Zvipo zvangu zvemuchato mama. Ndikuda zvekuvakisa. Uyai padhoo ndikudzei mama. Mama. Uyai padhoo nebedroom rangu. Straight kunoku. Muri right here mama. Ndiri kupfeka ndiri kumbonangira. Pindai zvenyu. Ndikuona ndakashama. Muri sei? It's good to see you. It's nice meeting you. Anditi kavari sei dedi. Ndatipa zvipo apa ka. Mudzi ndiri ndoda zvekuvakisa. Zvakaita sesimende, mafoshoro, because ndiri kuvaka. Saka handisi kuda hangu mapoto, handisi kumusaya nemapoto. Aiwa wakati mapoto kuti kaya iri mari. Nemari cash. Cash nezvokuvaka. Kunge bedroom ndingi. Aiwa US. US. Strictly US mama. US ndora ndonyanyokoshesa. Nezvekuvakisa mama bedroom suite waya. Aiwa tinokuona mari mozotenga because choice dzinosiyana. Aiwa thank you so much mama. Regai ndipesera kamunoka kubasa izvezvi. Muni mhoresere dedi. All right, thank you. Thank you mami. Bye bye. Amai vangu vanga vauya kusitora invite rewedding. Vanhu vari kuuya chikolekta mainvite avo ka. Wedding. Amuna ndoda zvekutambera. Hanzi confess. Ndinogeza neGentle Magic soap. Gentle Magic soap ndozozora Gentle Magic lotion yacho. Handitya. Then Gentle Magic lotion
ndozozora kamukodongo kangu kandiri kubika hamungambokazivi kamukodongo kangu kakutonenge handisi kuda zvipansi kuda zvemapoto ndogara ndakataura kamukodongo kangu aka kana zita kafeli glower ndekangu kandiri kubika handitika kandibika zvinhu zvokuvakisa sikuda zvemapoto mapoto akazara muno mundoshaikwe kumaisa right ndapedza izvozvo mirai ndichipfeka manje mbotenesa kamera ko kamera yacho zvese inenge chingoonesa ko kamera yacho inoonesa zvese ndoti muone papi ko vanhu vacho chimboona yapa right mboona apa ndikuuya membopfeka ndiri kuonekwa here ndiri kuonekwa vanhu varamba kubva vati daily routine ndiri kudawo kuiyo bhara yangu iya yandinopfeka yandinofarira kunda mabhara ese ndinofarira iya inoti simudzirei mukaka so inoti simudzirei mafone nhiro zedu kiri ndinoda iya inoti exactly inoti mafone nesu kashkaso kuti zvibude zvakanaka handisi kubudera ndinorohwana ramaposta vanhu zvikaonekwa nenyika mune chokwadi okay right todi ndikuda nhingi zvinekiri ndinoda bhara rinoti simudzirei mafone ndozvati kwindi mbijana kuti mirei mbijana thank you ita kuti rinda yavo ndinomaonekwa nevatorwa maspiritu ende zvomusikubuda handisi right bhara rangu riya randinofarira kunda mabhuraisi ndora ndirikuda ndoriti kwaya kunyatsorefeka handitika ndonyatsoti kata mune chokwadi asi kuonekwa kiri ndikaonekwa ndo musi waunopa inoyo unofira ipapo chimbotara nemafanzi angu vandombokuziva kakiri chimbotara nemafanzi chimbowamhoresa kiri mufana wangu akabatana kiri apa vanhu vakabatana kunda kiri ndinozomboita majelasi kakiri ane chivakashure chake chakanyatsoti chiditi kiri wakazvarwa wakadaro hauna kuisira here uzi backview yako yakanyanya kiri saipofika skitaipa ndiye mwari here mashure kiri ndiudzeiwo asana ndinotambudzika ndekuda shure zvino ndinopepa unongotifamba kudai so kuti nyatsonotayiwa wakabarwa jealous down kana mukomana wako ndoda wamuona ufanira kungotorwa nevakomana vasina basa kiri unomboziva ndoda kutsvagira wambomira haufanira kuwana musurubhu unofanira kuwana mukomana nomaintaina shure yako iyi haimaintenance ndoda kukupa chikomana chinenge chiri nani chinoenda kubasa unoona kiri chinenge chichikuchengetawo chichikunwarineti because vamwe varume vanozochiwana unopera shure yese nestress shure kupera kudai ndikutarakirira baba kudai sambotore zvimakomana zvimwe zvazvo tore mukomana wekuti anoupgrader shure yako iwedzera so kuti tozogona makorantera shure yako yakaita kunge munhu arohwa nezvidzimu zvaita se zvodai takambozvarwa tine bheki ndine flat nini shure yako yakakosha unombozviziva here asi kuti shure yako yakakosha kuti hausvikoshesi shure yangu ndinoikoshesa muna muda kukoshesa shure yake kuti ungodanzi zvakazo wakubatana singetekiriwowa ndiona kuti haunatsoone kubatana kwokuti wakabatana si you are very very united kunozaundo kuchiwa pese paunomuka uchikwidza nekudzika mupani memba ino sure zvisingaiti ndokuti hazvingaite kiri aiwa indoda shure mari akandininirenga shure zvotodii dai yaichekeranwa vamwe varomuchi ini dai mwari akandipa shure inenge yako kai ndaimhoresa vanhu nechimuti chai ndikukutaura namwari kudai kiri ndaimhoresa vanhu nechimuti kudai kiri uda kwechure chete chuya pano ndivhare kuti usungewo kumwanangu usunge zvichikupina anditi kutangwa pina batani antonozvona hembe ndakaitenga kwafelina ndikai ndakamupromota ndikati aiwa munin'ina
Kitsa ndimbongo kusapotawo kadress kake kari very sexy. Nangu handizodi kuti kapfeka kasina zvinhu mukati. Zvinhu zvavamaposa zvinoda kuchengetedzwa. Unozviona? Kuzosiya musana zvese zvima-assets zviri panze. Kuti shweke teidara. Kuti shweke. Handitela. Oisa chibhota. Chibhota iwe unochiziverekiri. Chibhota ichakati. Ndinozviona. Kakanaka zvokuti kahembe kaFelina ndiapo. Felina ndi. Iti shwe futi zamuri simudzirwe unongozwa kuti mafoleni iti bingu risaoneka chinori disturb iti wapina here kuningi uko. Mai Tt uya nemakeup bag. Ndinozviona zvakabuda zviri seiki. Zvakabuda zvekuti Zviri kuita ndakachena ndakabuda here yakanyatsoti ndinosiona zvakanyatsoti wayezerekire zvekuti ndikafamba vanhu vanocheuka ndekwafile nandikanyatsoti zvakati wesi right chakanaka chiembeshi tinozviona andiyasefamba hello hachina nyanya kuita chipfupi ndikafokoti Mai Tt muri sei? Mudumbu muri sei? Kumakadyiwa? Hamusi kuziva? Muenda kuchipatara? Asi ndinenge ndinana tobvaona ukoko manje asi ndinenge ndinana usiku ndopandaradziwa. Mulimbozorora? Aiwa kuchipatara ndozoenda because ndikaenda kuchipatara kwacho ndongoti kutoita tichunjisa. Majini naye Mai Tt handidi zvokuti muruzire weight panozve muchichaya muchidai. Makadya iko chisi chakaita kuti muchaye kudai. Handikumboziva. Toti muendese kuchipatara kanamba pavo. Hamudi kuchipatara? Mai Tt sondirovese neanaka. Munhu akazisimbira kudai sona shure yake yakavhinakira mhonzi wamarara muchichaya. Zvaita sei Mai Tt? Chindai munozorora muri kunzwa Mai Tt? Usaite anything zororai muri mumasheko momo. Komana. Kungochaya. Ndipei cheya. Right. Takuita makeup ka. Makeup. Hani mati muda kugara pari. Right. Ndipei cheya. Mai Tt vakadyeiko naiwe chiri? Zvavari kungomhanya nsaranzinzo kune. Musadya zvinhu zvamusingazivi kana kudya kumaraini. Vanhu vanouraya vanhu zvamunoona. Mungori womudumbu? Ndifarira kuona Mai Tt vakasuwa. Ndinovafarira vari jegda kuchita. Komana. Ngavarare Mai Tt vacho vasaite anything vaswere vakavata. Ngavazorosha. It's okay. Varamba kuenda kuko. Varamba zviri kuenda kuchipatara. Right. Takuita chi makeups handitika. Takuita makeup. Aiwa mati tiri kufambidzana akazara nhasi. Tapa makeup. Makeup. Zvinhu zvacho ndo daily routine yangu yoyo. Hani mati muda kuiona. Makeup. Right. Tamu makeup. Makeups. Then makeups. Hanzi Mai Tt matowaridza mbedhere. Ndinorora pamusoro pembedha. Uyu mbedha wangu uyu. Ndinorora pamusoro nezuro ndangu chikorora ndikafuga chiflisi icho.
This is my mining. You know? Ndarara pamusoro pembedha guys. Anzi matowaridza mbedha here. Andarara pamusoro pembedha ndarara ndakafuga chiflisi icho. Saka mbedha watowaridzwa. Wakatowaridzwa kudhara boss ndarara pamusoro pawo. Kadress kangu kandarova kekwa Felinanda. Makeup Fifi beauty products. Ndo dzatinoshandisa idzi. Chakurova makeup. Anditi. Fifi beauty products andi mukona ndo maproductions products emwana wangu. Iwaya. Ndo andoshandisa makeup bag racho rakasviba zvaro muna riregerera. Esai maproducts emwana wangu andoshandisa. Esai. Sorry je makeup bag rakadi. Rakasviba. Handizive kuti sei rakasviba makeup bag rangu. Rakanyatsozara ningirikini. Mapowder. Naiwasu. Ko makeup bag rakazara mapowder sei for the why? Wasuka. Makeup bag rakaita kunge kutanda bot. Wasu. Muri seko naiwasu. Inga wakarova kashi. Kashoti here. Wasu wakarova wena. Don't tell makeup chuya umbo ndibwa boy. Muri sara nevanhu hanzi nevanhu asitoswera pa. Triple live. Keeping up. Getting ready with Mai Tt. Right. Taku makeup. Right. Tinawasu ari pakati pedu. Hanzi skin mtonge matoisa makeup and sandaisa makeup. Skin yangu iri kuchinja guys. I don't care about it. Not hanzi skin yake yakazodi. Skin yangu yatobodzi munguwa ndotoda kubuda ndakadai. But Mamuka seko wasu. Mamuka seko. Oroteko nasi. Marriage chaiyo. Orota marriage. Uchirorwa here. Waenda kwa mai vai. Papa varipo. Pane ndatouya neimweni mari. Pane ndabvunu collector. Kwa Fiona. Kwa kune munhu andipa mari. Ndatinotenda Mwari. Mwari angovhura nhasi kubhuruka kwana ndakaitaka. Kurwara kwese ndazongopora pauya vaya vachinipa mari yeMC. Ndandichirwara unoti mari inoporesa wasu. Handikona nezora nakudya nenene. Yanga iri stress yemari. Hapana kurwara kwandaita pa. Pandangoona mari ndanzwa mumafeelings. Maguzu mzi. Aza mari yakaoma vakoma. Unoti ndairwara inezuro. Hapana chandairwarira paya pamaitoita wari kana. Mari kungouya kudai wasu izvozvo ndageza daiona kugeza ndarova 2 seconds mari yakaoma. I feel very good right now. Podi. Ndisiri kurwara paya ndaitonyeba kushaya mari kana ndisikashaya mari. Mama kabroka here mama. Ndakabroka wasu ndingakuudze here zvako kuti ugoniseka. Ndakafa nekushaya mari popa. Ngonyeba kuti musoro chichi hapana ndaona mari pese BP yese zvinhu zvese zviri right. Mari inorapa zvakawanda. Ayo mari ndomukuru. Paso. Ango ndinokera vaya kuseni kungoti toda kukupai mari yenyu ndakati muri papi ndiuye pamuri zvikanzi aiwa it's okay touya pamuri. Ndanda kutoenda kwavari kane mapijama. Ndifarira mari. Wasu usati wane musikane. Aiwa ndisati. Uri gay here wasu. Uri gay. Ndomboona musikana wako. Unoziva ndinofanira ndaona musikana wako. Nevana. But manje undofanira kutora musikana asina magaro. Bozivo nemagaro kawazi. Hazvibvi balance. Unofanira kutora musikana asina shure. Chokwadi. Kuzvinobuda here. Dziri kuita. Ndakutofanira ndaona girlfriend yako kuti ndizive kuti unonyenga here kana kuti unoita sei. Aiwa very soon.
uri kukara asati akungoonekwa zvake. Waunototi I love you. Achitoti date. Kwauri? Ndemo. Inga zvakaoma. Andoti date kwauri? Azvotomufonera here? Ndotomufonera tetiwa. Ndibate ndinopapate. Ndidozere paposweni. That's stroke. Unasikana? That's stroke. Ndidozere paposweni. Ane makore mangani? Ane 22. Saka unotomuti chii? Baby. Iye musikana? Iye aitatiwo baby kwauri? Yes, Inga. Saka uda kuroora? Noti izvozvizvi but pamberi apo. Saka mati mambo dzika here nayo kana kuti muchirongoita zvokukisana? Aiwa, tinombobata hedu basa apo neapo. Wasonotola basa here? Chimbouya naye kalungu umbomuvharira musipeo. Aiwa, ndiri kuuya naye. Saka wandolambasa musikana chichi wasu. Hai, ndoda kuzviona ini. Mune nharo nazvo here? Saka anotofila kuti atori bhozve. Interesting nje. Saka unomona kangani iwe uchigara unini? Pandiri kumbobuda paya paya. Umboenda kwaari? Ngomboenda. Zvima 2 minutes. Kobabvale pawambomutengera chinhu. Murukanganoti ndakaodha mabhurugwa here. But musikana wako anenge akakomborwa bhozi unomuita makeup kwegani? Aiwa, kana musi wemuchato ndinotombosiya zvese zvandinenge ndichiita. Omuita makeup? Nombomukodongora. It's very interesting chokwadi. At least one do so good news. Bhozi ndinofunga kuti pamwe hauna. Ndinotomboita warika. Aiwa, musaiti wari, ndina henyu. Kuti manje ane shure hombe udarika yako here? Aiwa, Agowadziwa shure yako ka. Wacho rwakadare? Kana kuchikoro chaiko ndozvo zvakangoita. Uchingone shure iyoyo? Inga zvakaoma. Manje kubullying ke? You know how it is. Ndozvazvitongori. Waifeel safe though? I was very uncomfortable. Andidi kunyeba. Very Aiwa. Handina kani. I'm not moved at all. Kana kawai. Guys, kamnoita makeup munobata wasu anogona makeup zvokuti is very good. Kune vanochata, kune vanoita mapati, Wasu is the best, one of the best makeup artists. Ndiye anoita kuti ndiluke kapi. Kana ndakaitwa makeup yakanaka. Nasi ndingoda light makeup, ndikuda too much of it, just for me kuti ndi. Okay. Ndikuda iri too much. Perfect. Shukubuda.
Right. Mari ine chitema wasu. Marwariro andakaita nezuro ndakati ndakufa izvo kushaya mari. Brokenness. But ramsimati 3K. Yes. Mari yapinda this morning chat. Yazopinda yaina basa yandafarira ndiye 400 yamaxi. When I was nowhere. Handandri nowhere. Hanzi tipei number dzawasu. Wasu number yako inoti chii? 0782773638 0782 428 346. And so tomorrow is for singles here. Yes, guys, tomorrow ndopane singles on life. Malox awas wakakura wasu chimbotasa pana kuti anzi malox here. Malox ai. Panai. Ai. Achatombo ndichekera mama. Wasinda ndoda light makeup usande wanzi. Okay. Kode ngoti. Maraunzi Mai Tt. Guys, vana ruto joina kudhara maraunzi aya. Zvekuya uchibvunza kuti anotanga rini? Anotanga musi wa 1 March mwedzi kupera na 28. So hapana kuti hanzi anotanga rini, ndichauya paanotanga. Pauchauya uchiti wakuda kubhadhara kuti utange, magroups anenge azara. Uya iko zvinezvi magroup asati azara. Nekuti tinotanga kuunganidza vanhu before the date. You understand? Before the date ndo patotanga kuunganidza vanhu. Wana nosara uchaya round razara. Iwe uchingoti ndichauya kana ratanga. Tinotanga kutounganidza vanhu risati ratanga. And it's a group of 11 people. Ndoga ndakataura muchikandura nawo every month. So pepe paunouya group rane vanhu unongosvikotora namba iripo. Andimaona ndo namba yako atite zvekunhonga manamba isu kwedu. Zvekunzi hanzi tikunhonga manamba. We don't do that. Kwedu unongosvikopinda panhamba yemunhu anenge aripo. Ende marounds acho ndema from 300, 500, 1000. Vanhu vaichemera magroup ema$100 uyai ndikuvhurire group racho. But magroup ema$100 akazara. Pana vanhu ndinetsa zvekuti nezuro. Ninye magroup ema$100. Uya wakabata $100 yako. $100 yako pamberi, ID, proof of work, proof of residence. Toatakuisa mugroup. Kune zvekuda kubvunzisisa kuti ko kana ndikazodai apa nenda kutsanangurira kudhara. Mwedzi rupera na 28, 31 wauri kuti uchauya iwewe. Amoti ndiwe kupi? Hanzi paya pamunenge makawedzera kunaka ndiwasu here. Ndiwasu. Mvuzi yewe yakati ndikuya naye musateti ndahura. Hanzi wasu mukadzeroro murume. Akango vasiri muzimu tinongotamba maraundi munotumira. Munosenda mari inosvika mukuru weDremiti, Western Union. Hapana usingasvike mari guys. Nambokutaura kuti ndichaisa group rine vakadzi vari kuvaka vanotyisa vekuAmerica kwandotamba navo. Zvekunzi anzori kure izvo hazvishaise munhu kuwana mari yake. Mari inongotumirwa iwe unongotumira. Wasu murume akangozvarwa nebody yakaita kunge vakadzi. And he can't change it. It's possible to join wherever. Vanhu veku-SA kana pane vanhu vanoda kubvunzisa neku-South Africa munotora mukombe. Koisu veku-South Africa todini. Hapana chamusinambobvira makabvunza kuti ko veku-South Africa modini. Izotamba nevari ku-UK nevari ku-America. Iwe wobvunza South Africa pano padhuze paunongotumira mari nemukuru kana kuisa pabhazi kana kuita sei.
ukaona munhu anoda kubvunzisisa kazhinji anenge asinake mari yacho, kungoda kungonzi abvunze chete. Mukona ndikunakiswa nawasu. Wasu anenge achinditi saka mukodongo, nhasi ndikuda lipstick isina kuti bha. Nhasi ndakapfeka chiro. Wasu, where is my pink lipstick? Inditi bha. Unongopinda nemari yako yauri kutamba, kana uchitamba round rate 300. Unongoisa 300 ne-ID proof of the other one was yandinofarira isiri. Okay. Wasakangozvarwa ane mashura ake akakura. Akatongozvarwa akadaro. Skin yenyu yakanaka. Kunaka ka? Ukona kuti it's really clearing up. But iri kutsvuka wasu ndozvanetsa. Zvikutsvuka zvine basa here. Handi chikuru kuclear kwairi kuita. But iri kuclear ichitsvuka. Zvakutonzi ndikublisha, hatozivi kuti ndakatozviendera kuchipatara zvino. Oh. Yes, I was thinking kuti Friday was. Kiri! Chimwandipoka mazowe nhasi. Mudumbu mangu oninge ndahakirawo zvaMai Tt. Muri kungoti gudhuru panapa. Handisida kudya, just a glass of mazo. Musoro uri bwandi was. Is it bad? It's a fake weekend. It's hot. Then I want my earrings. Musoro uri bwandi. So this is my morning routine. Fifi, yes, I ship kana order ndinokutumira. My products afilisha nimukona lipstick yake kuti inonyatsota. Unoskera wakadai inonetsa kubva lipstick yayi. Thank you, my lovey. God bless you. Yes. How do I look? Shit! Yay! Hi! Hi! Wasu, I love you, Wasu. Hi! Hi! Shit! Till go to my earrings. Till forward my earrings. Ha!
Nikuda kuita si. Iwa my butter soup. Thank you, Waso. Anzi Kiri magara naye. Aiwa inini ndinogara andichinjanise vasikana. The last musikana uyo yakaenda uyo Mai anonzani akaita mwana Mai Tt mwana wake angangoda attention. Mwana wake angangoda attention chete. Chimoko! Chidanger! Shit! Kadwa tinashe. Wow! Wow! Kurira ambulance. Wow! Natumatsisa twacho. Tunenge twenyungururu. Wow! Wow! Shit, man. Tati perfume zvichi. Ndikuda nayo matiripaze kwa Ferdinand. Wow! Hey, ona kabonji kunge Coca-Cola. Ona. I'm sexy, man. Shit, man. Hey! I am beautiful. Wonderfully made. Akakanoda futi wani mumbu aka. Akakanoda ndanyatsogoisa bora. Mafunga mumbu yangu yakura. Imagine nega. Wazo. Yanditemeka mandiyaone. Kubrangwa yajaruone. Ai ndanonokerwa. Nekuti anombo. Wazo. Therapy offers ingredient. Kubrangwa yajaruone. Kakanoda une mapranks. Kana Ferdinand ndakapfeka hembe yaFerdinand. Ferdinand ndapfeka hembe yako wazviona kakuti ndinotopfeka ndaipfeka ishi yakanaka kari cute ndokandukuswera ndakapfeka nhasi kahembe kaFerdinand. Perfect. How do I look? Saka taonana nditira. Tatamba. Maona. Morning routine. Zvese maona. Chimwe chasara. Now. Shit! You wazanyemerwe. Una kuna namaro macho. Wazindakanaka watutali. Yapano wazinyasoni. Mabuda chisingaiti. You look very nice. Nyeba kuti hanzi. Nyeba kuti ndakashata iwe unonyeba. Right guys, tatandara. What's left? Asikuda kudya nasam, okay. Ona, shit ndakanaka. Sadera. Maona zvese ndakurakidzai. Ndakuzugura. Vapromisa wayarere. Chuwa ine wayarangu. Ndageza ndapedza palife. Ndachena. Ndakuenda guys. Kosasaripa naumona nasi. Hello my lovely. Hello Fifi. Good morning. How are you? You good? Mom is going to work. Okay. Kosasaripa.
Asakabuda panze. Ndaenda guys. Hello. Hi. How are you? You good? How do I look today? Don't I look beautiful? Don't I look beautiful? I do? Ndapedza guys. Tatanda. We have tandarad. And it was takuenda guys tona. Hanzi ko boots aufa. Boots ndakapfeka maslippers. Ndo boots zangu idzi. Two boots to my slippers. Mukutona tu boots utu. Ndo tu boots wacho. Kutsoka. Tsoka tangu. Matona. Matona tutsoka. Cute. Cute. Ndakapfeka tu my slippers. To my push ndo ndakapfeka. Hey. Azoda wena nemi kwa muri kuenda. Guys kwane. To my push twangu ndo ndakapfeka to my slippers. Just simple. Ndaenda guys. I'm gone. Muswere zvakanaka ndambokutandadza isho. Be good, behave, okay? Wasune short freeze yangu yakabuda. Zvakanaka mama. Kwekuita nge yakudhara wani. Aiwa kasimbo make up kind of. Kasimple no. Guys, bye bye. Imi data lenyari pere makaita sekweni. Ndakwenda imi. See you. Bye. Have a good one. Enjoy your Thursday.